Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai teibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiri murume ari married uye zvekare ndine vana vangu vaviri, one that I had with my ex-wife and one that I had with my second wife, who is 2 years old now. Nyaya yazondiunzawo pano, ndine secret iyo yandinayo. I know that out there are people that are going to be judgmental and all that kind of bull like that, but ndangoti ndige ndichingoudzawo nyaya yangu mudare. You be the judge, muri yeZimbabwe. So even though ndigere zvangu nemudzimai wangu, but muno munyika yatiri kurarama tiri kutongoraramawo tiine madays apa. Inini wacho I work in a public space, zvekuti vanhu vazhinji vanotozoshamisika kuti uri muZimbabwean, because some of the work that we do zvinoto involve contracts, a lot of contracts from the government. So my boss is just merely keeping me for the reason yekuti I'm the one who is very experienced. Ndingangoti I started with her when she started this company, so she knows that if she decides to let me go, zvinhu zvose zvinobva zvatongodhakwa. So then there was this other day when she said kuti she had this other friend of hers that she wanted to introduce me to. Ndikabva ndati iribo. So I spoke with that friend of his who is a guy. This guy then told me kuti iye ainge akatotaura naboss lady vangu nechekare. Hanzi nyaya iripo ndeyekuti vari kuda kuti vange vachizondigadzirirawo mapapers, but hanzi mapapers awa ndinenge ndatovawo munhu wemunomo, but not like zvinhu zvehuori mukati. No, we'll actually have a marriage, but this is going to be a marriage between a man and a man, kuti ndike ndichizokwanisawo kuita mapepa emunomu muSouth Africa. Mukomana ndakashaya kuti ndoresponda ndichiti kudii, because this guy also is working in the government. Ndiye anotobatsirawo boss lady vangu kana kuri kunzi pakaita payments delay, ndiye anobva amhanya. So I'll be doing this for the sake of the company, to keep it afloat, as well as doing it for my on papers, in which my wife is going to be left outside. But hanzi anditi iye mukadzi here kunyangwe akasaenda kubasa, I'll find a nice spot for you kwekuti munenge muchigara. Hanzi even kuma estate ndokwanisa kukutsvakira kwekugara, so that mukadzi wako anenge ari safe and secure. Chake chaanenge achingoita ndechekuti anenge achingobuda pamba achingoita zvimwe kuda pamongo, in which no person is going to ask her for her papers as long as you are with me. And hanzi nekufamba kwenguvawo, maybe after makore kana ndazovawo necitizenship yemunomu kana kuti ndava permanent resident, then ndobva ndachizoita divorce. I divorce this guy, then I can start to apply for my wife's papers nemwana zvekare. This is like an opportunity of a lifetime. Kubva zvandakauyawo kunoku kunyika yevatorwa inova iri South Africa, mukomanashi handina kumbogara ndakawanawo mukana wekunzi ndike ndichiwana mapepa ende kuita mari. Hongo mari ndinoita, but ndozvezvo zvekungotiwo sezvo iwewe unenge usina mapepa akakwana, unotofanira kutoti unge uchitowana mari shoma, and kuti unge uchizocomplaina, basically you can't complain because unenge uchitongoitirwawo favor. So that is the situation that I am facing currently. Muri yeZimbabwe ndodawo kuti munge muchindibatsirawo. I need to make a decision, a proper decision, because kana vari saboss lady vangu munouyawo kutoti vatori that impatient zvekuti kana ndikangodelaya like ipapa pavakanditi I'm going to give you until month end, then after month end I won't assist you in getting any papers at all. This is the only opportunity that I can ever get from her according to her. Saka ndodawo kuti muri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Should I do this? Because akanditi I know kuti sometimes it can be difficult for you to picture yourself in bed with another man, but I'm going to do my level best so as to teach you so that zvisazokurwadza. Mukomana chindibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, vafunga havo kuzvitengesa nekuda
kuti vange vachizotorerwa mapapers muno muSouth Africa, vange vachizowanirwa mapapers. Hanzi asi mukadzi wangu is not going to benefit zvaizvezvi, zvimwe kuda achazobhenefita zvake, but not now, asi nekufamba kwenguva. Strange things indeed they do happen in this world. Kana wanga uri iwewe, were you going to agree to do this nekuda kwekuti unenge uchingoda mapapers, kana kuti you were going to refuse? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, mukoma vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma Nashe, ndinoda kureurura kuti ndakamboshandirawo umwe mudhara ainge aine makombi ake. Pari zvino hangu ndinogara ndichishanda muno muSouth Africa, ndakazosiyana nazvo izvi zvekudriver, even though it is still my passion to do that. Pandainge ndichiri kumushandira mudhara iye ainge aine makombi ake, taitova nenguva dzekutoti maitofonerwa movha matonzi vakomana chimboitai accident. Mukoma Nashe, vanhu kunzoko vanokwanisa kutofungidzira kuti zvimwe kuda ndiri kunyepa, but ndo zvaitoitika panguva yacho iyoyo. Mukoma, nekufambawo kwenguva, mushure mekunge ndazorora, mukadzi wangu iye aiva munhu ainamata, ndokubva ndachizodzingwa basa. Why? Because ndainge ndaroora mukadzi anonamata, basa rikatopera. Mudhara uyu aitishandisa murombwa wake, inde achiti vakomana chimboitai accident. Hakusi kunzi paaccident iyoyo panotofanira kutoti pange pachitofiwa. It can even be a simple accident, but Mukoma Nashe waizoti kana wasvika kumba kwake obva atokupa kana ka20 ka30 kana kuti ka40 US, usually it will be bumping into someone, pangoitika commotion kana kungodhuma munhu, but not zviya zvekuti munhu wacho anobva akuvara, just to bump into someone uchiita sekunge usiri kumuona, kunyanya paya paunenge uchibuda murengi. Ndo zvataitoita izvozvo. Mukoma Nashe, mamwe mawindi vakatopedzera vava kutotumidza motikari dzedu kuti makombi evakomana vemaaccident. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi vakomana vemaaccident, vemakombi emaaccident. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Irini ndisati ndaremara ndaimbova muprofita wenhema, ndikabva ndazorohwa nechikwambo. Kutaura kudai ndakaremara Mukoma Nashe, asi ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetserawo, because kana zvokudya dzimwe nguva ndinototambudzika kuti ndinge ndichitowana zvokudya. Ndigere hangu kumamisha kwedu kwatinobva kwaMutoko, kune avowo vanenge vachida kundibatsira vanongobatawo Mukoma Nashe. Saka inini ndainge ndimbori muprofita wenhema, ndaitoda chaizvo kubatsira vanhu, asi pandiri chiprofita chainge chisingatombobudi zvachose. Apa shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichibatsira vanhu as much as I could. Ndakazotosvika pakutoendawo kuTete province kuMozambique, uko kwandakanozama laki, asi ndakazongodyirwa mari yangu. Mushure mekunge ndadyirwa mari, ndakabva ndazongoti zvakafanana izvi, zviri nani kuti ndinge ndichingoitawo zvainge zvichiita vamwe vangu vanatsika mutanda, because pane pamwe apo pandakamboenda kune rimwe village semuprofita, wanikwe kwainge kuina vanatsika mutanda. Saka vanatsika mutanda ava vakazondidaidza vachiti mangwana acho ndo pavainge vachida kuti vange vachizotanga kushanda basa. Ndikabva ndati zvino ini rangu basa rinenge riri rei? Vakabva vanditi ndauya pano kuti ndinge ndichizokuzivisa kuti isusu mangwana tiripo pakuda kungodyira vanhu mari dzavo, ende iwewo unofanira kuti unge uchizoziva dhiri iri, otherwise zvinhu zvedu zvinokwanisa kuzobhenda. Semunhu ainge ari pakutsvaka mari, ndakavimbisiwa kuti pamombe idzo dzavainge vachazotorera vanhu ndainge ndichazopiwa mombe 1, huku uye zvekare nembudzi. Ndikati zvakanaka, because ndaitotarisirawo kutoti ndichatopiwawo kana ka70 US, sezvo ndainge ndangofambirawo vamwe amai vainge vaine mwana wavo ainge achirwara, vaikwanisa kungo afforda 70 US
mangwana acho akazoti asvika apa inini muchigemu ndainge ndatopinzwa muchigemu nechekare. Mukomanashi ndokubva patanga kubirwa vanhu vachinzi iwe wakaromba, iwe wakaromba, iwe wakaromba, even though zvainge zviri zvinhu zvenhema. Mushure mekunge vawana mari vakabva vachizonditi ndike ndiyozotora yanguwo mombe kwavo. Ndakazotoenda kwekwe nemufana wangu tikatotinha mombe yedu zvose. Mukomanashi ndokutotangawo kutonzi ndaitawo mombe pamba. Mushure mekunge ndaita saizvozvo ndakazombofamba navo varume ava kwenguva refu. Umwe wacho ndokubva achizofa because vazhinji vacho ivo vanenge vakatonorombera masimba iwawo ekuti vange vachizokwanisa kubira vanhu, but umwe wacho akanditi mukunoromba kwavakaita uyo ainge akapiwa makore mashomanana ekurarama. So ndakambozama kumunyengerera kuti ange achindiudza kuZambia kwacho uko kwavainge vakaenda kunorombera izvozvo zveutsika mutanda, but akaramba murume iyeye. Ndikabva ndachizongoenderera mberi ndichishandisa matricks mamwe awo andainge ndakaona vachiita kuti dzimwe nguva ndaifamba nemunhu anenge achiita zvechivanhu, saka paya paanenge ava kupfeka machira ake ndo paanokwanisa kuzoisa zvimwe zvinhu zvatinenge takagadzira kuti zvinge zvichizoita sekunge zvikwambo kana kuti mungundu chaimo, ndo machinokwanisa kuiswa zvekuti anozongoita sekunge aibvisa kudai obva atoita sekunge aidzura kubva pauri mishonga iyo yaanenge achiti ndo yaunenge uchishandisa. Zvinhu zvacho zvinoitika very fast. Ipo paya panenge pachinzi vanhu imbai pane kadhirama kanenge kachitofanira kutoti kange kachizotoitwa ipapo, vanhu vari busy vachiteerera mumhanzi inenge ichiridzwa ipapo. So mukomanashi mushure mekunge ndava nemakastomers angu ndo pandakabva ndachizofonerwa neumwe mukadzi uyo ainge ari kumhiri kwemakungwa, akabva anditi ainge aine matambudziko ake ainge achisangana nawo. She had been married 6 times, that woman, and had been divorced. Uye zvekare ainge ava kutambudzika zvino kuti ange achiwanawo murume. So akanditi amai vake kwose kwaari kuenda zviri kunzi amai vake ndivo vakaromba. Ndikabva ndati azvishoma izvo, plus sezvo ainge ari kumhiri kwemakungwa ndikati ndinenge ndatowanawo customer yangu yekuti ndikuramba ndichingomudza kuti amai vako vazoenda vakanosimbisa zvidhoma zvavo, saka wedzera mari ndiende kunozvibvisa. Mukomanashi ndakaunganidza vanhu vangu vandainge ndichifamba navo ndokubva tachizoenda kumusha kwavo because dzimwe hama dzake dzainge dzirimo makarimo muHarare mandainge ndichigara. Takaenda kuya mupfungwa dzangu ndainge ndava kutozviudza kutoti pano kana motikari ndinokwanisa kuitenga kana madhamu ndakavasiya kumba vazere nemufaro, because vanhu ava ndainge ndavachaja mari yakawanda chaizvo ende vairakidza kuti vainge vari vanhu vemari. Ndikatoona kutoti ava vanhu vanokwanisa kutondipa mari yandinenge ndichida. Mushure mekunge tazosvika kuya mukoma ndakangoti ndichingonovatarisa amai vaive vakatondipa warning, vakatotaura neni kudai, but hakuna umwe munhu akanzwa izvo zvavakandiudza. Vakangonditi iwe kana uchida kuti ndisazokukuvadza chingoti inini handisi muroi. Vakakanganisa kuona nekuti kana ukada kuzopikisana neni pano ndo pamuzinda. Vachindiudza ivo kuti muvhileji imomo ndivo zikwini uye zvekare munharaunda iyoyo vachiti vanongokundwa noumwe mukadzi mumwe chete muprovinsi mavo, ndiye ane chigaro chiri pamusoro pechavo. Vakati saka kana ukada kukwidzana neni ndatozviona kuti hauna kana chauinacho, uri murevi wenhema. Mukomanashi nekuda kwemari yandainge ndakavimbiswa nevana ava uye zvekare neyavainge vakati kana mukatibetsera madzibaba we will top up, ndokubva ndati munonyepa ini. Ndikabva ndatanga kuvanongedzera netsvimbo yangu ndikati uri muroi iwe, uri muroi, uri kuzama kuti kudii? Ndokubva ndavaudza zvose zvandainge ndaudzwa mumweya naamai ava ndichivafumura. Vakangoridza tsamwa mukoma. Ndokubva ndatanga kunamata, ndikanamata asi handina chandakabata because ipapo zvino painge paine zvinhu zvechokwadi. Taiti kana tikada kuzama kunoplanta izvo zvinhu zvedu zvatinenge takagadzira zvinenge zvichityisa izvi, taibva tazoona kuti panzvimbo ipapo patinenge tichida kuchiisa, nzvimbo iyoyo inenge iine nyoka, like takazama kuisa zvinhu izvi muhupfu ndokubva taona kuti maiva nenyoka yainge irimo. Kudzamara ndazongotemwa nenyoka. Nyoka iyi yakanditema pagumbo, handina kukwanisa kuiona. Ndakaramba ndakanyarara mukoma, asi ndakazoti ndava kunzwa pain ndokubva ndatemwa zvekare paruoko. Ndopa ndikabva ndachizotanga kuchema.
ndakachema mukomanashi nekuda kwekuti ndainge ndichida mari, handina kuda kuvabudira pachena kuti ndo zvainge zvaitika. Muone zvenyu amai vaya vakanditi chireurura, ndinokwanisa kukupa mushonga wekuti usazoremara, asi nekuda kwemari yandainge ndagara ndapiwa ndikati kwete, hazvizoite kuti ndike ndichidzosera mari iyi. Ndakanyarara ndokubva ndaudza vamwe vangu zvose zvainge zvaitika. Tikabva tapinda mumotikari yatainge tahaya kwava kudzoka kuHarare. Takangopiwa deposit chete zvikatovharana. Mukoma ndakazotanga kurwara ndichionda, kudzamara ndava kusakwanisa kufamba. Pandakazoenda kuchipatara ndikaudzwa kuti hanzi spinal cord yangu yainge iine infection, ndokutotanga kuremara kwandakaita ikoko kusvika pari zvino. Mukoma handitokwanisi kana kufamba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba avo. Naimiko zvazvakangooma hazvo veduwe. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo madzibaba ava mucomment section. Hanzi ndinotambura zvokudya, zvinhu zvakatondiomera, handizivewo kuti ndingaita sei. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu nakavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Mukoma nashi friend yangu paakandiudza kuti ainge awana murume ainge achida kumuroora, ndo pandakabva ndachizowana mafone numbers emurume wacho, ndikabva ndachizomutumidzira maphotos awo efriend yangu. Mamwe acho ainge asingatomboite, mamwe aitotorwa nevarume sometimes ari naked. Mafoto awa ndakaita ekutomaba mune imwe foni yake. Akamboita imwe foni iyi yakafa, akabva ati foni iyi handichaidi. Ndakaitora foni iyoyo ndobva ndaenda ndikanoigadzirisa, because iye ainge akambozama kuigadzirisa ikabva yaramba because yainge yakaita zvekuwira mumvura. Saka ndakatanga ndamboirova neblower kwava kuchienda ndikanoigadzirisa, ndikabva ndakwanisa kuivhura foni iyi ndikaona kuti ainge aine mapictures akawanda. Pose pachaibuda tichienda kuma-outings aibva atomboenda kana kuhotel aine murume waanenge ainaye. Mukoma ndakatumidzira murume uyu mafoto aitosvika kana kuma-20 each and every photo aine umwe murume waanenge ainaye. Mukoma ndiyo confession yandiinayo. Mwari ngavandiregerere pane zvose izvo zvandakaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ava. Naimiko zvazvakangooma hazvo veduwe, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.